Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuti sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zita rangu ndinonzi Fiona. Nyaya yandiunza pano yakamira sekudai: ndiri kuno kukumiri kwemakungwa. I've been looking for my friend but I don't think kuti achiri ne WhatsApp. The reason as to why I have been looking for him, it is because I want to help her kuti angachikwanisa kuuya kuno kumiri kwemakungwa, because I can't enjoy when I think about the things that I did to him apo patainge tichiri kuZim. I think she is still in Zim. Saka tainge tichishanda sema security guard, takatodzidza tose at the same school. Nyaya idzi dzekuti kana ukawanawo panenge pachinzi pari kubuda mari obva wachizotanga kutsvakana nevanhu vanenge vasinei newe, ndo zvakakonzeresa izvozvo zvekuti dai akatotsvakira hama yake basa, maybe angadai izvezvi kutaura kudai achitorarama life itori bo, but pastate yandakamusiya ari kana kutozviuraya, I think akazviuraya nekuda kwedamage iyo yandakakonzeresa muupenyu hwake. Nerimwe zuva ndakatoti zvangu ndiri paFacebook ndopandakabva ndachizoona friend request, ndikati ko friend request iyi iri kubva kuna Susan, not her real name. Kasi ava kushandisa another account because ndainge ndagara ndinaye kuma friends angu, and then I accepted. Akati ndep Fiona, how are you? I've been missing you, it has been a very long time. Saka munhu wekuti ndainge ndichitomborena kana basa naye Susan, she thought kuti I was a friend, but she was not really my friend. Since high school ndaitongomushandisa because kumba kwavo vanhu vainge vaine zvimari, saka ndainge ndichitiwo kana chaanenge auyawo nacho chiri mulunchbox tongodya tose. She thought kuti I was a big sis to her, but no, she was not even one of my closest friends. Saka ndakatanga kutaura naye Susan uyu, ndeipi ko zviri sei? Akabva achizondiudza kuti ainge ava guard pane imwe mine, saka bosi vake vainge vachida kuti ange achitsvaka zvekare another person that she could work with. Saka iye akati bosi vangu vari kunditi titsvaka munhu waunowirirana naye, because sezvo vainge vari munhu anonamata, vainge vasingadi vanhu vanozotukana pabasa vachiti zvinozokanganisa business ravo. Saka vakamuti iwewe ndoda kuti unge uchitsvaka munhu waunoziva kuti munenge muchiwirirana. Bosi vacho vatoriwo mukuru kuZanu ikoko, vanoita zvekumaina goridhe. Saka akabva achizoti ndangofunga iwewe. Ndikati oh wow, thanks. Ipapo ndainge ndiri kuSouth Africa, ndikatopinda mubhazi after ndataura nabosi vake, ndikatodzokera kuZim. Ndadzokera kuZim mukoma, I was so happy because mari yavainge vachazonditanga nayo, it was going to be 200 and something US dollars. Then pozoitawo mari dzemabonuses, ende pandakatarisa ndikatoona kutoti kwandainge ndakadaidzwa nasisi kuSouth Africa, ivo sisi vainge vachiwana mari yainge iri below 3,000. Apa inini ndainge ndava kutowana mari yakawanda kudaro. Ndikati zveSouth Africa hazvina kana dhiri, ndikatotanga kutoshanda. Saka tainge tichishanda kumaini ikoko, tainge takatsvakirwa kwekugara padhuze nepamaini ipapo. Mukomanashi life yakatotanga kutochinja. Ndakashandapo kuda kwe 2 years ndichishanda naye Susan. Saka Susan chakazoita kuti ndige ndichimunzwira godo, haana kunge akandiudzawo kuti ava kubhajeta mari yekuti ange achizotanga business. Ainge achida kuti ange achizotenga makombi, but ainge asingadi kutenga zvimakombi zvimugweje. Achitaura ainge achiti ndoda kutenga mababy quantum angu, then makombi angu ozotanga kufamba between Harare and Bulawayo, imwe ichiti Harare neMasvingo kana kuenda kwaMutare. Saka paakandiudza nyaya iyi mukomana, chandakatanga kuita ndechekuti ndakanzwa mudumbu
wemanyoka chaiwo. Ndikatosimuka patainge takagara ndikamhanya ndikabva ndachizoenda kutoilet ndikanodurura because I was shocked kuti unoreva kuti Susan ari kutotaura zvekuti ari kuda kutenga kombi baby quantum nekudhura kwainoita, achitoti ndoda kuzoenda kuMessina namama vangu nebrother yangu totonotenga kombi paya but mari yake yainge isati yakwana. Ndakagara pasi ndikati kufunga ndikati but Susan haangambondikundi mani mubusiness kusei asina kundiudza. Saka akati achindiudza maplans ake because iye pachezvake munhu ainge aine hana nhete, ainge asingakwanisi kukipa zvimwe zvinhu secret, aingoti chose chaanenge achironga anenge achingoudza vanhu, not inini chete but mamwewo magweja aitoshandapo ipapo because tainge tava kutengesawo. Saka vaiti vakamboyawo votanga kutaura nesu, iye aingotanga kutongorotomoka achitongotaura kuti inini ndoda kuzoita chakati, asingazvizivi kuti it's not everyone who has good intentions about my plans aunenge uinawo. Ndakangoboekana nekungoti Susan sure angasevha mari oda kutenga mudziyo wakakura kudaro, kasi ari kupota achirara nabhosi here. Ndozvandakatanga kufunga izvozvo. Ndakazoti ndavakomba manje, I think ipapo ndakatonge ndagarwa naSatani. Mukomana chi ndakazoenda ndikanotaura neumwe murume uyo wandainge ndakambofambidzana naye anoitawo zvemusangano. Saka ndataura naye kudaro, ndakamuudza kuti painge paine umwe muvengi wangu wandainge ndichida kuti ange achizotengeserwa stand but inge ichizova mastand aya ekuti kana ukazotanga kuvaka unobva uchizotorerwa land yacho. Akabva ati kana uchida kuti ndinge ndichiita zvakadaro chitomborara neni futi. Ipapo ndo pandakabva ndachizopiwa HIV because patainge takarambana he was not yet HIV positive. Handina kunge ndakazviziva. Akarara neni pasina kushandisirana dziviriro. Takatosangana kuJameson Hotel tikarara tose. Ndikamuudza kuti munhu iyeye ainge ari muvengi wangu. Saka all that I had to do was to convince Susan kuti kwainge kuine mastand ainge abuda ainge akachipa. Handingataure hangu kunzvimbo kwacho. Mukomana she was so excited. Ndikabva ndatongomupa pressure yekuti anga achienda kunobhadhara stand. Abhadhara stand iya mukomana chi ndakabva ndati iwewe sezvo wanga wagara uine maplans ako awanga uinawo, dai watora iri loan, a soft loan. Kana watora loan then wobva wachizonotenga kombi, but chiregedza kutenga iri kombi nyowani, chibva watenga iri kombi kuti inenge yagara iri paroad nekuti aizokupi problems. Munhu ainditeerera asingazvizivi kuti nditori nema evil intentions, ndoda kumuona abroka asisina kana chinhu. Saka akabva achizoita saizvozvo. Ndakataura neimwe brother yangu akabva achizondiudza kuti ainge aine umwe mudhara ainge aine kombi yake ainge asingachashandisi, yainge yakangogara pamba. Takaenda naSusan tikanoiona tiri vaviri, zvekuti aiti kana akauya nebrother yake tichifanira kuti tinge tichienda kunoona kana kombi tichimboitesta. Ndaiboekana. Mashoko andainge ndichimuudza ndeyekuti iwewe haufaniri kuti unge uchitendedza hama dzako mubusiness kuti dzinge dzichizova padhuze nebusiness rako nekuti dzichakuparadzira business. But chaainge asingakwanisi kuti ange achiona ndechekuti pane zvose zvatainge tichiita ndaitotungamidza brother yangu pamberi, ndiye aitouya achitotitora totoenda totonotesta kombi, and iye Susan semunhu ainge asingagone kudriver. Brother yangu ndiye aitodriver kombi. Apa aifanira kutoti anga achizowana commission pakuzotengeswa kwainge kuchazoitwa kombi. Saka aitongoti iribo haina kana maproblems. Of course motikari yakamboshanda paroad yoda kuti inge ichizogadziriswa ABC, but kuri kutonyudza munhu. But my brother he did not know kuti ndainge ndiine ma-evil satanic intentions about business iro rainge richida kuzotangwa naSusan. Zvadaro akabva achiti ketu mari dzake, abhadhara mari after apiwa a soft loan from the bank yainge yakawanda mari akapiwa, ndokubva atora kombi yake cash akaenda nayo kumba. Zvose zvainge zvichiitika ainge achindiudza, ndikatombomuudza kuti maybe hama dzako dzinokunzwira godo kuti iwe uri kuita zvinhu zvako uri wega. Saka
ndini ndainge ndava kutonzi you are going to be the manager wekombi, ndikati iri bo ndinenge ndichidya kwose because ndakapiwa commission kutengesa kwandainge ndakaita stand iya yefake. Ndo mari andakashandisa kuti ndinge ndichizotanga kuita zvenurse aid, zvekare nekuzounganidza mari dzainge dzichazodiwa kumberi, uye zvekare pakazotengwa kombi ndineka commission ndakawana because price yandakamuudza inini yainge iri price yefake. Muridzi wekombi ainge aine price yake, brother yangu akandiudzawo price yake, aisawo kakomisheni kake. Ininiwo ndichizoenda kuna Susan ndainge ndagara ndine price yangu, but brother yangu yainge ichitozviziva kutoti ndatowedzerawo ka 500 on top. Saka Susan uyu ndainge ndava kutomudya kwese. Kabusiness kake mukoma kakatomborana, but chainge chichita kuti business rake rirambe richingorana ipapo ndainge ndisati ndasiyawo basa. It was because aishandisa salary yake asingazvioni kuti ari kungoramba achingodira salary yake mubusiness. Saka kudya kwandainge ndichiita aindipawo mari samanager wake, uye zvekare iniwo ndainge ndakatotaura nevakomana vacho avo vainge vachifamba nekombi because vainge vari vanhu vandaitokwanisa kutokontrola, sezvo ndainge ndirini ndainge ndakavatsvaka. Ndakameka sure kuti painge pasina kana hama yake yepedyo iyo yainge ichazomuudza zvekuita about business rake. Saka vakomana ava ndaitovaudza kuti chimboti motikari yafa tinge tichipiwa mari nemurungu, but ndaizviita pandinenge ndichingoda mari kana kuri kunzi panenge paine matest andinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita mamedical test ndichida mari kubva kuna Susan. Ndobva ndatongoti kuvakomana chimboti motikari yafa yaita breakdown, ndobva ndatopiwa mari. Ndobva ndati ndiri kumhanya kukombi tinoona kuti what's wrong, iye otosara zvake ari pabasa. Kana matai, vakomana vematai zvekare ndainge ndakataura navo, dzimwe nguva vaikwanisa kutongofona vobva vatoti kune dzimwe mari dzakasara, but kunenge kusina mari inenge iriko, then iye Susan aiva atongomhanya. Saka pandakazongoti ndasiya basa ndichadi kuita zvehumanager because visa rangu mukoma rainge ratobuda, ndainge ndangomirira chete kuti ndinge ndichiuya kuno kumhiri kwemakungwa. Zvino ndopa zvakabva zvachizodhakwa because iye pache zvake ainge ava kudyiwa mari nanamakanika because chigemu vainge vakatochijaira. Saka mari yainge ichizoitwa cash in manje nevakomana yainge iri mari shoma, yainge isingakwanisi kuti inge ichizokava macost efuel nemarepairs because vainge vakajaira kakuti kana vakambofamba nemotikari kana kuti 2 days vatoti taita breakdown murungu vototumidzirwa kana $50 motikari yogadzirwa. Apa vanenge vasina kumboita breakdown yechokwadi. Ndakazongonzwa zvichinzi kombi yakazongoenda ikazongonotengeswa nemari shoma. Apa mari iyoyo yakabva yachizongoenda kuloni kuya because ainge akanotora loan kubank, zvikabva zvatongodhakwa. Iniwo ndichizobuda munyika, handizivi kuti akazosara achiita sei because kumainiwo kwainge kwava kusafamba zvakanaka. I think yainge itongoriwo season yake yainge akanzi namwari wake iyi ndo season yako Susan yekuti unge uchiunganidza mari kana uchida kuita zvemakombi wobva waita zvemakombi. Ainge akanyatsokuronga zvinhu zvake zvakanaka, kutenga mababy quantum ake omaisa paroad, but dambudziko akaita nderekuti iye akafungidzira kuti munhu wose ane mwoyo wakanaka semwoyo waainge ainawo. Even though tonditsvakira basa ndikakwanisa kumukira ipapo ndichizouya kunoko kumhiri kwemakungwa, ndikangoti ndakazongomutorera blessing rake. So I've been looking for him. Handisiwe kuti mupenyu here kana kuti akafa. Handisi kuda kuti ndige ndichizomuudza kuti I want to help you because ndakambokurova nesabotage, but I just want to help her. Kana kuri kunzi ari munhamo ange achingouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, whether azondivenga or what, but zvakaitika and I am confessing and I have been repenting, ndichitoda kutoti Mwari vange vachindiregerera. I hope kuti confession yangu ichazobatsira vamwe vanhu kunzouko because ndakatozviitawo ndikaitira umwe munhu aizviudza kuti I was a best friend, she was my friend, even though ndainge ndisina basa naye. Chandaingoda paari kungotsvaka
kudya chete. Ndiyo secret yangu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu yapakaipa apo panzi ndakamutorera blessing yake. So it means kuti vamwe vanhu vanozonzi vanofa vari varombo vanenge vakatombopiwa a blessing naMwari somehow, but then you get people involved blessing in your blessings that are not supposed to be there in the first place. Zvinhu zvako zvose zvobva zvatongodhakwa. Fungai kuti akatenga stand ikanyura apa vanhu vowana mari futi through macommission, wotengeswa chikombi chakashandiswa kwe long time, vanhu vachiisa macommission. Inongorwadza ndeyekuti hanzi ndaidya nemadriver, ndichidya nevanhu vematai, ndichidya zvekare nanamakanika. Sure, munhu kuaplya kuita makosi ake ose achishandisa mari yaunenge uchishandira iwewe zvakangooma hazvo vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yabva kuFacebook inbox. Yanzi brother Nashi, ndiri kukunyoreraiwo ndichichema mumwoyo. Please hide my name. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndikuda kuti ndinge ndichitaura nemamaid, especially vasikana vari kuSouth Africa vanoshanda semamaid. Musazopindawo mumoto sewandakapinda. Ndinototya kutoya kuSouth Africa nekuda kwezvakaitika. Ndiri kugara kuno kuZimbabwe pane rimwe prazi. Nyaya yangu mukoma yakatangira apo pandakamboshanda samaid kuSouth Africa. Saka ndakafungidzira kuti ndainge ndasangana nemurume ane rudo, but zvandakasangana nazvo mukoma Nashi ndo zvakazoita kuti ndinge ndichizobvako kuSouth Africa ndichitiza. Ndakabva muno muZimbabwe ndainge ndichiri mudiki, but ndainge ndakatopiwa mwana neumwe mukomana wandaifungidzira kuti anondida. Ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa ndichitsvakawo upenyu huri nani. Ndaenda kuSouth Africa ndakatanga kushanda sezvinongoita vakadzi vakawanda. Ndakabva ndawana basa rakanaka kune imwe mhuri yainge ichigara munzvimbo yakanaka in an estate. Kwandainge ndichigara mukoma Nashi, pamba ipapo vanhu vepo vainge vachindifarira. Pamba pacho painge paine security, painge paine motikari dzakanaka. Saka vakazotenga imba ndokubva tichizobuda muestate. Vaiva vaine mari dzakawandisa. Saka chikaita kuti vange vachibuda muestate, vainge vaine motikari dzimwe dzavainge vachida kuti vange vachizopaka pamba pavo dzavaishandisa mumakambani avo. Saka motikari idzodzo dzainge dzisina pekuti dzinge dzichizowana space pekupaka, ndokubva vachizotenga imwe imba, but kuri kumasuburbs, but mainge musiri mugated community. Basa randainge ndichishanda mukoma ndainge ndichitopiwa mari yakanaka. Ndakakwanisa kutovakawo 3 roomed kumba uko, ndikatochesawo mugodhi, ndikatotengawo property. Zvinhu zvainge zvichitofamba negwara rakanaka. Ndipo pandakabva ndachizosangana naye. Ainge ari murume muSouth African, akazviita sekunge he was a gentleman chairo. Ainge ari munhu ainge ari very cool. Patakasangana mukoma Nashi haana kumbogara akada kuita bonde neni zviya zvechimbi. Aitongonditora semunhu waainge achida kuroora. Akazondibhaiza nekuti ndoda kuzokutoresa chitupa kana ndazokuroora. So I fell in love with him because ndainge ndisinawo mapepa. Achinditi uri mukadzi akakosha, wakandikoshera, I want to marry you. Saka after we had met, because takasangana kumall, it's like murume uyu zvaaita, I think ndo zvavanoita vanhu ava vanoita ma-armed robberies, vanobira nekupindira vanhu vane mari dzavo mudzimba dzavo. I think they just hang around the mall because iye akati ainge atova nenguva achindiona. Saka pandaitumwa paya kuti ndinge ndichienda kunotenga chingwa, because ndaiwanzokutumwa after 2 kana kuti 3 days ndoenda kumall ndonotenga chingwa. Ndakangopfeka uniform yangu iya yehumaid. Saka ndopa akabva achizondiona, akangotanga kungotaura neni. Ndikatoti muri kutaura neni, because ainge akatopfeka sutu. Ndokubva andiudza kuti wongo ainge achitaura neni. Ndikati ndokubva tatotanga kutotaura tose paya. Akandiperekedza tikabva tachizoenda tose kuPick n Pay.
takati taenda tose kuPick n Pay. Ndakabva ndachizotenga zvose izvo zvandainge ndanzi nemurungu wangu ndinge ndichitenga. Iyo ainge aine trolley rake iro raainge ainaro, saka handina kunge ndakazviziva kuti zvose zvaainge achiti ndibatsirewo kunhonga ndichiisa mutrolley rainge ritori grocery raainge achitonditengera. I think akashandisa about 1000 rands ipapo. Then ndokubva tachizoenda kuTill tikatobhadhara paya. Akabva ati sezvo tiine zvinhu zvakawanda, let us go to my car. Mukomanashi we then went underground parking. Ndisina kana chandainge ndichitomboziva kutoti munhu wandiri kufamba naye is an armed robber, binya chairo. Tasvika kumotikari kwake, aifamba nekamwe kaMercedes Benz kainge kakanaka. Benz iyo yomukomanashi enge iri yesilver. Then ndokubva tachizotoisa magroceries kuboot. Akati ainge achida kunondidropa off pamba pandainge ndichishanda, sezvo varungu vangu vainge vasiko kubasa. We then went, akabva achizonditi zvose zviri muboot ndezvako. Ndakatofara paya mukomanashi. Ndokubva ndatoenda ndikanozviisa kuroom kwangu. Then varungu vangu vakazotouya later on, havana zvavakaziva. Saka iye ainge achida kunyatsokuziva kuti ndinogara papi, uye zvekare varungu vangu vanosvika nguva dzipi vachibva kubasa, varungu vangu vanoita nezvei, uye ndine boyfriend here, varungu vangu vanomboenda kuvacation. Zvese izvi achindibvunza on the first day mukomanashi. Ndakangoti maybe rudo. Handina kunge ndakaziva kutoti imbavha ari kutoda kutoti ange achitapa information kubva kwandiri. Ini ndainge ndava kungofunga chete nezvemurume ainge achindida, ende ndainge ndava kutorera nhamo dzangu dzose. Akatondivhurirawo bank account randainge ndava kushandisa reCapitec. I was so happy ndichitoti ndatopindawo machena. Handina kuzviziva kuti munhu atouya kuti ange achizondikanganisira life yangu. Red flags ainge aripo mukoma, even though ndainge ndisina basa nazvo. Aigara achingochinja mafoni, aiva aine masim card akawanda, uye zvekare mumotikari make dzimwe nguva ndaikwanisa kungoona muine mabank card evanhu vakasiyana-siyana. Ndichitoverenga ndotoona kutoti but zita iri izita remunhu wandisingazivi. Kana ndikamubvunza aibva angotora makadhi aya. Kunyange achidrive ari muhighway aikwanisa kungotora makadzi otongomarasa, zvichireva izvo kuti anenge asina kutozviziva kuti mune mamwe makadzi, mabank card anenge arimo mumotikari. Izvo vainge vari vanhu avo vaiti kana vakatorerwa mahandbag avo kana kadhi ririmo otozomborishandisa kana richikwanisa kutepa kusvika rava kusatepa ozongorirasa zvake. Dzimwe nguva aikwanisa kana kungodisappear kwemazuva akati one day ozodzoka aine mari yakawanda. By then ainge ava kutokwanisa kutopinda. Ndaimupinza zvechitsotsi ndichidawo kuti ndinge ndichiraraka neumwe wangu. Saka iye aiti anohasela, ane makampani, anoita mapiece job, and as a South African ndakangoti maybe he is a hustler, but aifamba nemotikari mukomanashi, motikari dzinofamba nevanhu vane mari. Rimwe zuva akandiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichizoudza murungu wangu kuti ndava neboyfriend. Ainge ava kuda kuti ange achizosvika pamba pandainge ndichishanda zviri pamutemo. Ndakaramba mukoma because ndakanzwa kusagadzikana, because hana yangu yakangorova. Ainge achingondimanikidza, ava kungobvunza zvakawanda pamusoro pemhuri yandainge ndichishandira. Anyanya kuda kubvunza kuti madam vangu vanomboenda kubasa nguvai, uye zvekare vanodzoka kubasa vachibva kubasa nguvai. Aibvunza zvakawanda mukomanashi. Saka ndo pandakabva ndachizongotaura, when you are in love unopedzera wava kungoshare neumwe wako usingatozivi kutoti uri kutoisa upenyu hweumwe munhu panjodzi. Saka zuva rakazochinja upenyu hwangu mukoma. It is by the grace of God kuti ndakazotokwanisa kutobva koku South Africa ndakatoita zvokutoudzwawo
neumwewo ainge achindifarira kuti iwewe ukaramba uri panzvimbo uri kuzosungwa chete. Ipapo ndainge ndava kusagarapo pamba ipapo, ndainge ndava kugara kulocation. Murungu wangu akatomboti ndozvawafunga kuti unge uchigara kulocation? Ndikati hongu, but imba ndainge ndisina kuvharisa. Ndaimboti mamwe mazuva ndinoita stay in, mamwe mazuva ndichidzokera kulocation kuti ndige ndichizombospenda katime nemunhu wangu tisingazivi kuti he is a gangster. Saka madhamu vangu vakabva kubasa, ainge ari masikati. Mukomanashi ndakatoona motikari yavo pagedhi. Saka pandakaona motikari yavo pagedhi ichizorivhesa, handina kutozviziva kuti ainge atova munhu ainge atokombwa and she had been kidnapped. Saka ndakangofungidzira kuti maybe pane zvavainge vakanganwawo kubasa. Saka ndakabva ndachizoenderera mberi nebasa rangu. Murume wavo akauya akaedza kufonera ivo Madam Boss, because musi iwoyo vaiti kana vakakasika kuchaisa chiwadze doctor vaiwanza kudzoka pamba na2, then she would just refresh zvavo semunhu ainge aine mari dzake. Zvainge zvisingaiti kuti on that day vange vachinonoka kudzoka, vaitova neschedule yavo, a daily routine. Saka vakabva vachizorekedza kudzoka in time. Murume wavo akadzoka akandibvunza kuti vambouya here vakabuda? Ndikati kwete, mafoni ainge asingachapindi. Chakazoita kuti ange achizobatwa. They were already driving towards Mpumalanga vaina Madam Boss. Apa vainge vakaiswa mubhuti, vainge vakangovhura bhuti zvishoma. Saka bhuti rakavhurwa kudaro, mukomanashi, ndipo apo pakazoonekwa nevamwe vanhu vainge vachidriva vari kumashure kuti no man, mubhuti umu muri kuita sekunge mune munhu, because vainge vakangorivhura zvishoma vachiitira kuti mweya unge uchizopinda. Saka meno kuti kuMpumalanga vainge vachida kuenda navo kupi, vabva navo muJoburg. Saka umwe murungu ainge achidriva ari kumashure ndiye akazofonera mapurisa kuti pane imwe motikari iri kumberi kwangu. Ainge asingatozvizivi kuti motikari idzodzo dzainge dziri mbiri. One yainge itori motikari yaMadam Boss, then imwe yacho yainge iri motikari iyo yainge ine boyfriend nemamwe maarmed robbers ake vari chikwata kudaro. Saka akabva achizopa information kumapurisa apa motikari yaMadam Boss. Treka, mukomanashi, vainge vabvisa treka, amenoti vakazvifambisa sei. Treka iyoyo yainge yangonokandwa kumall, zvekuti murume wacho akatofungidzira kuti munhu aenda shopping paakatarisa paapp izvo munhu ainge achitoendeswa kuMpumalanga uko. Saka vakazongokaruka vatokombwawo nemapurisa nechikopokopo, ndokubva vatobatwa vakatosungwa. Saka pandakanzwa nyaya iyi, saka ndakazorota sekuru vangu. Ndakarota sekuru vangu vachiti, muzukuru wangu tiza kani, muzukuru wangu uchafira kujeri iwe usina zvaunoziva, tiza kani muzukuru wangu. Saka ndakabva ndachizoenda kumasowe, ndopa ndakabva ndachizoudzwa nevamwe madzimai vakati munhu wamaidanana naye aripi? Muri kuzviziva here kuti munhu wamaidanana naye akasungwa, akasiya kuparirai mhosva, mukaramba muripo ipapo muri kuzosungwa. Izvo mapurisa ari kutoitawo mainvestigation nekuda kuziva kuti munhu wavainge vasungwa chii chakazoita kuti ange achizosvika pakukidnepa mukadzi iyeye. Mukomanashi, ndakangobuda, chandakangokwanisa kungotora rainge ringori bhegi rainge riine hembe zvandainge ndichikwanisa kungosimudza nekamari kandainge ndiinako, ndikabva ndachizodzoka kunoku kuZimu. Handizivi kuti vakazosara vakaita sei, but kutaura chokwadi, murume iyeye haana kumbogara akandiudza kuti yainge iri mbavha. Ende ndakazotoshamisika mukoma, ndakatomuona akatobuda panews murume iyeye mushure mekunge vasungwa vanhu ava. Saka ndakazofonera mamwe mafriends ake, pane one akazondiudza chokwadi, umwe mukadzi so uyo zvekare wavaishanda naye. Mukadzi iyeye anoita zvekukechesa, then kana ukamukecha anobva achizofonera mbavha dzotouya pamba pako. Akanditi akasungwa. I was surprised, ndikaziva kuti saka ichokwadi. Kwava kubva ndachizodzoka kunoku kuZimu, ndiri kungozvitamburira ini mukoma, ndiri kunoku kuZimu. Pacho pandiri kushanda mukoma, mari yandinopiwa, so dzimwe nguva tinokwanisa kana kupiwa ma50 US kana kupiwa ma100 US. Autozivi kuti unombopiwa mari chaizvo,
pamwedzi. Ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Saka ndoda kungoti kune avo vari kushanda as a maid, mungava muri muZimbabwe kana uchishanda samaid, ziva kuti unokwanisa kutodanana nembavha inenge ichida information kubva kwauri, ende pamba ipapo paunenge uchishanda pakazobiwa apa zvainge zvichizivikanwa kuti wanga wava neboyfriend, yobva yachizobatwa boyfriend iyoyo, newewo unozoendawo kujeri even though usina zvawainge uchiziva. From that day I discovered kuti vanhu vazhinji vanobirwa vari mabusinessmen kana kuurawa vanourayiswa nemamaid avo through maboyfriends emamaid. Kunyangwe maid wako asina zvaanenge achiziva, but the boyfriend ndiye anenge achitoronga zvose nevamwe vake dziri mbavha. Kana kuri kunzi ndikazoita mari, mukoma ndikazovawo nemusikana webasa, musikana webasa ngaafanire kuti ange achifila comfortable kuti anounza vakomana vake, nekuti kana pamba pako pakaita paplayground zvekuti maid anenge achiunza vakomana vake, ziva kuti kubirwa kwako kunenge kwava padhuze kana kutourawa, because most of the armed robbers vanotoita zvekutouraya. Sezvandakazoudzwa kuti munhu wangu ainge atori nedzimwe mhosva, paiva paine imwe pfuti iyo yaakabatwa ainayo. Pfuti iyoyo yakanzi yainge iri yake, yainge yakakomita mamedha akawanda. I never knew kuti I was sharing a bed with such a monster. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Hanzi ndakarota sekuru vangu vachiti kwandiri, muzukuru wangu tiza hauna mhosva. Hanzi madzimai zvekare vakanditi ko munhu wamaidanana naye aripi? Yo, pakaipa.